세인들이 우리니까 우리 세 자체니까 세 수들이 세 자체 자이죠. 뭐 가지나 아마 돼. 자이 자가나가 전화 먹도록 많이 바로 마무리 바로 구야 바로 Hallelujah. Masinzwa. Masina wamali kuyawe manukuda. Nukuda basire. Masinzwa. Fara yake, fara. Amen. Awoleka. Ida fuka kuna basito kala pani. Amen. Ida fuka chipote. Amen. Kuwa kurang, sana semua semua ini dah, sana dia gagal sih, masa mana era, asyik aku suka kamu besok, dia pun kau sih, dia kisah salah jadi aku, pan, coba ya pan, amin. Ada kisah salah jadi, asyik aku baca itu. Amen. Sabat ramangora. Asyik rasa ni semua kaum soro, rodo babari. Sabat ramangwana. Coba ciso, raisa mau kaum soro. Nama mana gak tu kan? Nama mana gak babari. Hallelujah. Oh ni kan. God is good. Ina bisa dismuji. Aduh. My business, you can take it, you can say my business, you can say my business. My chapter is Muru. Rishina Revi Muru Arimana Esengali, Rasa. Jessica, Rasa is for a paper of travel with. Let Homa, Mama, Church, Uncle Hora Mani, is great of Marama, that great. He was up to a man. Rabbi is Kamadama. Ndio kushaji. Kwa pamsho wangu, ngati kwa Mungu. Ngati msho wa Mungu. Wote msho wa Mungu. Sasa wana sio na baba wangu. Kwa watu sasa ndakaitwa. Au ndio mwisho. Sio kwa sababu. Au ndio mwisho. Yo amweleta wanaona sisi mapenzi. Ndio sinamu. Asira sio kwa kutoka ndani. Ndio eti mapenzi. Ndio akasema hii. Yesu ndio kwa China, ndio na mimi hapo kwa Afrika. Ndio ndio kwa vile bora bora. Kinema. Baba kaenda kwa leti moja, leti ndio kwa wala. Akan suruh itu, wah, dalam istilah pro. Saya sahaja mahu kasih pemerintah. Lok sukum, ini apa? Konsorok itu berlaku. Luar rumah aku nak kasih, kau sehari kau rumah kasih, wah, lok itu, kan ini, majuta kati je Yesu kati ya kuona sasa ndio tunaona yeye huyu ya tamilira takuda takamumilira kutawi kana wewe ndiye anasukupinda all of akure sema Afrika baka zombala basi la cheche ya kusora hapo yo cheche yani yama ya kusarisi sasa kuu ya mimi asana ndio ndio
wazirwa vanamu wazirwa vakomana vofara kana vari pamwana vasiyasina mihombo vanobuda isokwadi vana masakadi vobvuka havadzoresho oda vamurowekabii hacha vaitasa jesu jesu kunenge vakamuuraya vambotanga vamuchidzira nokumuuraya vakaregera kunenge vakamuuraya amuka akaregera ndinanditi ndiye atinai panezvino ari kudenga ari panezvo nguva dzakasiyana siyana tinenge tichise kudenga ndodzoka tomboitesipano pasi achidzokera inandisi jesu ndakamirira jesu kumirirai hama dzangu ndiri munyu wenyu ndiri chedza kunemi hama dzangu dziri osani zvandakaitwa kana rufu ruhoya senyika chinzi yakuguma so nokuti mweya mutsvene wakadaro kuti mwari wabharama nyika yakudi kuti kana nyika yoguma tobva tapinda mudenga tonosvikopinda muparadhaisi hachasvinoiswa maegena makomo aumoto kwete asi vamwe vese nasatani ndopanoguma usatani ipapo paguma kwenyika satani anobvaiswa muhero nenjero dzake dzisipokuru pasi rinoroveidzva handre tosanotonga zvakanaka hatizokanganiswa nechii ariwe kunyange zvino muno muafrica tinokanganiswa nechii no madzishe ose ndiedu mapurisa ndiedu masoja ndiedu mamwe machechi ndiedu vese vanhu muno